Right, tada kumbokubvunzai zvimwe zviti zvine power. Komana anonzi King Alfred munonzi? King Alfred ndakangonzwa, ndiwe ninge here uyu wenew generation? Eh, ndiwe new generation. Eh, vaye ndakambowanzwa kudhara, vafana vaiva them just vangofana vafana vari kunozana, ndovaziva chaizvo chaizvo, vaida kutongoteedzera, but we always outface them. Wherever they went kunoku, they never been big, you know what I mean, like the way we were and we are right now. Right. Yeah. Saka titaurire, King Alfred akaita 22nd anniversary yake this year. That's right. In 2010. Hanzi, "I started 1988." Munobvumirana nazvo? New generation, kana iri 1988, ndizvozvo, achiri maapprenti. 88 kweni ndakatanga. Imi makatanga rini we? Haisi 89? Ndatanga kuninga. Apo ndo scout. Sekazi nekuscout. Ndakatanga 89. Saka iwo ndo wakatanga ko new generation akasaka akauya mashure rai, anonyemba asi akauya 89 kana 89. Ne89 kwani? Ane makore mangani? Atombozai kana iye anoti King Alfred, atombomuziya. Saka Ndaingonzwa kuti kune new generation, new generation. Ah, ndatsikamboenda madhanzi akadaro, masound akadaro. I can say sound yataingodream of was Saka imimi mungafunga kuti munhu iyeye akambotaura kuma-80s here? Ah, seti nenguva chete yakuti ifambe zvayo, but ah, kana ati 88 angotorawo advantage zvake, just taking things for granted, kusaziva kwevanhu, kusamuziva kwavo zvakanaka. Ona buda angonyoe kana anyuka chi nezita rake iro rechi through chi reggae music irichi iri popular. Bosi. Wese ada zvita champion. Bosi, 88 kadred yanga iri stereograph, kusina Stereo One, kusina. Vaone stereograph ya. Saka akatanga before Stereo One? Anga asati stereograph, tichinzwa U-Roy ndiye muridzi wesound, ndiye inonzi stereograph. Stereograph, eh. MaDJ ake ari Ana Charlie Chaplin. Charlie Chaplin naJuice Wells. Yeah. Ndopaakatanga akaipa. Ndo paakatanga kuti asingamuziye manje. Kupi? Vaitongoya ari matinpani. Aiwa, kupi iwe shamwari, akatanga kupi ikoko, airidzira? Amheno taikuridzira pamheno munhu kana muchikoro. Kuchikoro chipi? Zvikoro. Chikoro chaibvumira reggae, taura chikoro one chaibvumira reggae. Ah, 1980 reggae yaidzwa kupi? Ghetto kuno, White Up Center, Zimbabwe Hall ya chete. Chete. Mahoro. Mahoro, community halls. Zvazviri zvishoma, macommunity halls. Saka ipapa pa maramba. Aiwa, apa munhu wasingazivi, saka ndakazongonzwawo nembiri yake, mbiri yake, mbiri yake. Zvimwe zvinhu zvinongoitika behind the back, zvoti because hazvinge zvisiri of no importance kwauri kuti musikana teedzana King Alfred. King Alfred munhu anenge achida kutotichwa neni. Imi mani manje? Eh? Imi mani? Alan Ranking, original veteran chi. Chimbovatosera kawa. DJ. Chimbovapai one freestyle. Ah, I'm not ready, nice man. Aiwa, one freestyle hamungamboshaya ka. Line. One malines. Just a few lines. Just a few lines. Papa. Just a nice vibration. You are still clean your throat. Uya nekaimwe, uya nefreestyle drip. Get ready, Rasta. Makufunga futi. Kabhiti kamaiti mukakaronga so maganga esaibva asimuka mukatipinda majoki esaibva. Wani kamunongogaya. All time. Kana copyright zvacho. All time number. Okay. Right. Cool. Brenda have cool. Why can equalizer the DJ tool? Imbisai mbichana, because mofana kuimba zvokuti vanhu vanyatsonzwa. Tinakirwe. You feel cool. Brenda you feel cool. Why can equalizer the DJ tool? Vibration Minox, you won the racing pool. Last week him did it in boating house day with a swimming pool. It's really not nice to call a gunman a fool, 'cause those little jingles make him bark him tool. You feel cool. Brento yafikul. Michael Equalizer the DJ tune. Ah, Yes. But baba togona togona kubada kupinzira ega. Hey youth man, nobody go like a fool. Just take it cool because the time get crucial. Waizwa ka? Dzakare, dzakare ndizvo. Eh. Eh. Aiwa. Kana every man army bread and steel. Yeah, yeah, yeah. Every man army bread and steel. Brigadier Jerry havazviziye kani. Havaziye. Kunyebere trade. Aiwa, kusinyeba. Kana ana water pumping. Water Brigadier pumping. Jerry pachiri kwerika. Eh ariko ndaida kumuinza kuno kushamari. Eh. Takanzi nabango. Hanzi hapana mari yaunoita. Ah, Brigadier akapeka kani. Anongodzirwawo neumwe kana anogona kuti actually behind somebody like Tinoziva zvatinoita. vapfana vari kuimba anenge mazuva ana. Tikataura zvana Jack Q hapana unoziva vanoziva anonzi Jack Q. Hatiurayi, hatibate pipes dzako, Tikataura- tatenga. Ndiani umwe tikangoti ukaudza munhu akaita sakokotiya ane marekodzi akawanda ari padhanzi paredhiyo munhu akaita sei woisawo brigadier Jerry kumashure then vanhu they will get to know but at least brigadier Jerry munhu achase akasoregera kare. Anoridza, ari kuridza. Oh. But ukaona ka problem iripo. Unoziva kuti mai manje unogona kupinda mudhanzi. Uchibuda musanganomboridzwa one kokoti. Oh. Vanomudzira kupuwa pano mazviri. Kunoka vazive kunoka kutaura kutamba. Kwese kana kuEngland. Oh. Mai manje kune Gaza. Vibes Cartel neGully. Eh. Movado. Ndozvo ari kungoridza, ari kuridza two maartists. Dance race. Dance race. Eh. All right. Saka ndopane problem ipapo. Saka rega yacho kuti ibudirire vasika Eh, pasina Foundation. yakanaka naka fanika zvanga zvatangwaona naDennis Wilson zviya. But ivo ka vanhu vazhinji ka ndakavatipa kuti imi Dennis Wilson haasi DJ. Eh, eh. He's a telephone technician. Technician, eh. Zvokuti kunzi ndi-DJ ndi-DJ zvaizviya. Haasi. Aingosenzawo paZBC. Eh. Abva anganongonoti manhambowo. Abva angopindawo pakaslot. Aiwa uya akachestirwa Eh, neshamwari dzake dzekuno madoctors. Vanhu havazive kana Mike Mundu unoziva. Eh, Mike Kudwa havazive. Uri kuona Mike Kudwa ndiye mumwe wedu wekutanga 1980 Bob Marley achabva muno. Ndiye original munhu akatanga kuridza Akatanga kuridza reggae reggae. paradio every morning zuva raaipiwa raaidza reggae session. Yeah. Achiridza nhingi. Akatomboenda kuEngland akanotaura naTony Williams paradio London. Mike Mundwa uya. Eh. Aiwa havazive kuti Eh. ndiye akatanga kuridza Sugar Minot. Eh, interview yake naTony Williams achitinzi wauya kuzoitei ndakumarekodi wakasangana neBob Marley chikanzi eh hauisi akati ah, it's cool no uri kuona mani saka ndiye mumwe mafounding ma-founding members kana kuti individuals munyaya dzechi Reggae. the rub-a-dub music. Eh. But vazhinji rub-a-dub kautenda kutovakanganisa pfungwa matsaga aya. Ane matsaga ka. Hatomboziva chii chinonzi rub-a-dub. Eh, rub-a-dub ingori reggae inonakidza. Reggae inonakidza. Inonzi rub-a-dub music. Inonakidza. Iri heavy. Heavy vataurire kama 24 inch speaker taiona. Eh, eh. Ndo rub-a-dub music ana Pablo. God. Eh, Augustus Pablo. Moses, Augustus Pablo, Ajaman Levi. You see? Dzakangowanda. Eh. Nevakadzi wana Sister Alcambo. Nancy, anani, ana Marcia Griffiths, Judy Mowatt, Rita Marley, vakawanda, Barbara Jones. Eh. Ko vamazuva ano ndevapo vamunoziva. Taurai kana 3 Inini vari kunetsa. Ah, mazuva ano ndamboda out of touch zvangu. Unotonga uchingodzwa hako mari manhamba ana same old story. Yeah, that's a wicked bass line. Yeah. Ndikukanganwa kuti artist wacho ndiani. Saka But pane Capleton yake inonzi same old story yandaimba. But It's a vocal Capleton version. hatikambomuti ndewamazuva ano. Capleton Capleton atopinda foundation. Wakare akauya 1989 kana kuti early 90. Eh eh. Capleton eh hayi munhu anogona hake stereki. Vamazuva ano hamuzive kana wani. Va DJ Maartist. Lennon. Zvakuona. Kunana yavo anonzi ane Vybz Kartel ivava, kana anzi Queen. Queen Africa. Queen Africa. Koshaya nguva yekunyatsogara ndichinyatsonzwa hangu. Ah, iri bo. Because manzi yacho ayo, marekodzi acho, artist acho vakawanda, ndotoda nguva chaizvo yekumboti at least ndikawana nguva zvekudai ndinge ndatowakuti kana towapfuura nemabrand new awe wa. Ah, iri ndoita bo. kutobata svapata brand new. Ah, takuifesa.